Tinokudokesai mabuja tauya dzanyasi nhau zuva rechigumi nhatu mwedzi uno waGunyana amazuva 456 456 days pachirungu ayo Joboskara agara mujeri pakaita kunyangariwa chaiko. Nyasi rikaiti ringe zviri munhau dzanyasi tiri kutandira kwedu nokwaMutoko zvaita kuvhundutsa vazhinji. Ipapa Mutoko senda yese maita kuita kukumbiwa wese wanotengesa panze waye wese wakaronga misika waita kubisiwa ipapo unosaya kuti zvauya sei. Paribe areketa zviri pamutemo kuti chii chiri kuitika kana kuti zvabvepi kana kuti mbani akonzeresa kuti vanhu wabisiwe. Tazama kubata iye batsi chitiyo ari ndiye kanzura wenzvimbo iyoyu aribe kuboeka aribe kupindura aribe kubatika. Unobva watosaya kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Wamwe wagototi kuno makwai ari kureketeka kuti kwai ndimuribe kuvhota zvisvinu saka taakuratidzai manje kuti maifanira kuvhota sei. Pakaita kunyangara wakomana ukaona zvaita kudarika woziva kuti tiribe kwatiri kuenda tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Mune imwe nyaya yanyasi bato roCCC radoka riri kurwadziwa richifara richirwadziwa pokare kuti mumiriri waro mudare reparamende yenzvimbo yeSunningdale Maureen Kademaunga akasungiwa nozuro atakanhwa mhosva kwaivo NPA wanochuchisa wagoti tareka zvokumuisa kudare redzimhosva. Ndipo unotoona kutoti wanga waita kunyangariwa ipapo watozoona kutoti zvinokona kukonzeresa kwakuti rega tichisiye asi zvisvinuba izvi. Ipapa wamwe wagototi dai awasungisa kutoti wakamusunga aribe mhosva rikaiti kuona kuti zvinoperera papi. Tinoramba takaringa apa bato roCCC riri kutochema ipapa kutoti wanhu waro wasara wari mujeri kureketa kuno wasvika 10 wari kusanganisira wakanzura wairi pabodzi pauno mumwe MP biyawo. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara chaiko kuita munhu bato rinopikisa munyika medu kutoita kuzvisungirira pagumbo rengwe chaiko. Rikaitione kuti zvinotekaira sei ipapa. Wamwe nyasi wadokerera wari kubvunzana kuti koiye tatenda mavetera agoisiwa kuita gurukota rinoringana zvemuchina yechimanje-manje nokutekaidziwa masoko chimanje-manje ICT sei bwaagoringa kutoti aribe kana chinhu chibodzi chinoratidza kuti aifanira kupinda panzvimbo iyoyo. Heno mabi angu tiribe kunyepiwa nozvache kana kuti akambodzidzepi tiribe kuzvinyepiwa. Mubvunzo waagobvunziwa nozuro aribe kupindura zvisvinu zvakapa vanhu kuti watande kubvunzana kuti munhu uyuyu kohoko ari kuita kudandi. Rekaiti kuona kuti zvinoperera papi ipapa. Wanoziva zvokuringa ndege dzinenge dzichikaira pasi rese kuti dziri kubvepi dziendepi wagoringa wakaona kuti ndege inosenzesiwa naMhanduwe yasimuka munyika ichienda nzvimbo iri kuratidza kuti inzvimbo iri kuenda kuAmerica kuNew York City kumusangano woUnited Nations General Assembly uri kuitiwa. Tikaiti goringa kuti zvinenge zvichikaira sei tichakunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Wozesa wagoreketa ipapa kuti gwenya rochitanhatu ropa hwange unit 6 pachirungu kwai ipapa rakonzi riri kupfikiwa rakapfikiwa kosondo ribodzi kwai vanenge vari kuda kumbonhadzira riri kuita kutetemeka pariri kusenzapo. Rikaitione kuti zvinenge zvichipera sei. Ipapa hwange zvaisiya iri kuburitsa magetsi 664 omamirioni mawatsi 664 megawatts pachirungu. Kukariba kwai kuri kuburika 225 925 megawatts pachirungu. Saka rekaiti kuona kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapo. Paribe zvimwe zvareketeka kana kuti zviri kuitika tinenge chindokunyepai asi nhamo yemagetsi mega muri kuiona zvairi kuita. Kanzuro yomurehwa yagoti iyo kwaisiwa wakanzura wanoita 39 wari kusanganisira wechidzimai 19 nevarume 27 tikuti makorokoto. Ipapa womurehwa wakanzuro yavo inoti nakidze kusenza nayo. Ipapa watori
dandemutande choWhatsApp chokuti ukatoisa ipapo chinobva chareketa newe chitokupindura nokudidi, inonzi pachirungu WhatsApp chatbot. Zvinoita kufadza. Nhamba yacho kana muchida kuzvionera kunakidza ikwe zvinoita i 0785 624 805 0785 624 805. Mukatodaro mukaisa munhamba mufoni menyu mobva mandoiti hai inobva yatokupai kutoti muri kuda kuitei nokudidi kuramba tichizvitenda izvi. Ipapa ndo mviro kadzo kutoti kutekaita kwomuchini wemazuva ano nomasoko kwemazuva ano ndokuti kuitike zvino. Tinovatenda wakadandi. Kuguta reHarare wanhu waita kunyangariwa wakomana. Izvezvi hwendo huno wanhu vari kusita kusaya chokutekairisa. Zvomunyika medu pakaita kunyangariwa. Ipapa nokusayika kunoitika mazupukwe ipapa, kusaboika kwaanoita mazupukweyo waaribe basa nazvo iwo wakuru wehurumende, kurikaita kuno kwai mapurisa agoita inonzi operation tame traffic jungle. Kwaitoda kubenhutsa kuti migwagwa iite zviri nani nokutekairika zviri nani. Kuno ipapa zvawaita kudande, mapurisa wabva wabatana noVID, wabatana nokanzuru, wabatana nozinara noZTBC, dzimwe nguva wese wari kundoteera kuronda kuti kwaiti kutsvaka makombi, kutsvaka mushikashika. Mabi yangu pakaita kunyangara. Wanhu vari kuita kuzara izvezvi mutaundi, wamwe wachitorimo wari kutsvaka chokutekairisa kuti wabenhuke kudzimba mangwana pokare imi injodo chaiyo. Asi rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei, nokuti zviita kunyangara chaiko. Wakuru wehurumende kuburikidza nomureketeri kana kuti nomukuru mabharani mukuru mubazi rinoringana zvousahwirano dzimwe nyika wagotoreketayo kutoti aiwa tiribe chatiri kunetsana noZambia baisu paribe kana chibodzi kana paine zviripo tinonyorerana tsamba dziri muchiwandewande tinoreketa zvinobuda apa ipapa wari kuita kuzama kudarika nokuda kwemasoko aye chinamasa. Ipapa wamwe kuzambiawo wagotoita kuratidzira wakatoti takuda kutotora masoko iyayo kuyaendesa kuAU nokusadhaki. Heno mabi yangu kuti zvichamira mushechere, ticharamba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Kwai kanzuru yeguta reHarare yambodzima mvura kureketa kuno kusvikira manhoko yanyasi. Kwai mvura yomudhamu roKariba roChiwero kwai manga maita manyara akawanditsa. Saka wabva wati rekai timbomira kuitira kuti vanhu vareke kugobaya mvura yakanyanyitsa kusvipa. Rekai tione ipapa kuti zvinoperera papi. Idi zvakaita kuoma, vanhu vanondomukira kupfikirwa mvura pakaita kunyangara chaiko. Nyaya yaJobosikara kwai ichaenda kudaro mhosva zuva rochi20 mwedzi waMbudzi. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvipera sei ipapo. Apa tiri kufara kuti mbi yedu anonzi James Manyika anoita nozvopadandemutande nomuchini wechimanje-manje aisiwa ndiye mumwe wevanhu wanogara muboka rinoringa kutekaidziwa kwekambani yoAirBnB yopasi rese iya. Tikuti makorokoto okwedu anenge aita atu zvino. Kaitiringika dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa tiri kutanda neimomo wanhu wadokerera wari kurwadziwa fani wachiringa kuendesiwa kuri kuita magetsi avo, wakati kuti ndoka stage 10 yachona iyoyi, zvokutoti Eskom wagonzi wari kunyepa kuti stage 6 iyo stage 10 unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara. Asi rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Tiri kuona zvichibvisa vamwe musarudzo dziri kuuya gore rinouya. KuZambia Edgar Lungu kwai ipapa arambidziwa kuenda kuSouth Africa achisenzesa mari yohurumende kuti arapiwe. Wabi yedu pakaita kuoma chaiko. Ipapa rekai muone zvenyu zviri kuitika, ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Wamwe wagototi munenge maakutedzerawo zvaaita Edgar Lungu zvamaiti zvacho zvakanyangara. Heno rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvipera sei ipapo, tinenge chikunyepai. Kumwe kuhwara kuri kuitika kuDRC izvezvi kwai mumwe anopikisa anonzi Jean-Marc Kabund kwai agonzi apuwe makore 4 chaiwo ekugara mujere kuti kwai agotuka mutungamiri wenyika paaigoreketa iye kuti mutungamiri wenyika anodarira chero makurukota waribe kana chibodzi chavanoziva. Kwai wakaita kunge mazunguzuva
Saka izvozvo ndo zvaita kuti apuwe makore 9 warume. Pakaita kuoma chaiko, zvakaita kunyangara. Ndosaka wachiramba wachindokorokodedzana wasingaite tusvino, nekuti izvozvi zvinofanira kurambidziwa pasi rese chaiko. Gabon izvezvi yagotiyo makore 2 anoteera masoja ndo anenge achitonga kusvikira kwaitiwa sarudzo. Ipapa watoisa hurumende yemubatanidziwa pokare wakagoreketayo kutoti nyika yoFrance yakuramba ichienderera mberi nokuisa masoja yayo munyikamo vachigobatsirana. Ndipo unotoona kuti zvaireketiwa zviya zvese zvekuti France ngaibve muno, France toidaba nokudii palibe kana chibodzi chavaireketa paizvo nomusoro. Waindoitira kutoti peno waboye zviri nani kuFrance ko heno mabi angu charamba takaringa. Tikakwirapo kare kuenda kuLibya kwaizvezvizvi zvakaita kuoma chaiko. Ipapa vanhu waiva vanopfuura zviuru zvitanhatu 6,000 pachirungu wapfa kugwarashiwa nomvura iyoyi yakaita mafashamu. Pakaita kunyangara wazhinji wachiri kuboyekaba, wasati waboyeka izvezvi paribari kuziva kuti waripi kana kuti zviri tekaita sei, nekutoti chimoto chaicho charamba edu takaringako zvinenge zvichienda. Tikaramba tichitenderera kuenda kunze kure kure uko kwaipapa Putin kusangana kwaari kuita naKim Jong Un kuri kuita kuti wokunyika dzokumadokazuva wanosanganisira woNATO wavhiringike musoro chaiko kuita kupazika nzero, nokuti zvidaumbotekera sei. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Asi tiri ipapo kwanyasi maBuja ndikaiti boya nehwedza. Ndini wenyu mHanduwe WeNhau.